nguva yekunamata, moyo unovawa, touya kuna Jesu ponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu. Ora pawa wakaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa. Ora pawa wakaneta, shakana kakuwayo, nguva yekunamata, tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, panguva yenamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana, mukusimbira iye hamuna dambudzo. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa. Ora pawa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Vahebheru 11 verse ya 6 ndo patichawana ndima ichatitungamirira mukati medzo chedu. Tozoinda pavhesi ya 11 zichidzika nayo. Tisati taverenga ngatimbonamatai. Ishe tomutendai potodzidza shoko, tinokumbira kuti mutiropafadze naro, ngandidzikisirwe musimudzirwe naJesu tanamata, amen. Vahebheru 11 verse 6 and then toenda pavhesi ya 11. Shoko raMwari rinoti, kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda
kuti iye uripo uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ndoimba kuti kune vanga vachifamba nesu mudingindira rekutenda, takaona kutenda kwa Aberi, tikaona kutenda kwa Abrahama, tikaona kutenda kwa Enoki. Nhasi toda kumbotarisa kutenda kweChembere. Musoro weshoko unoti kutenda kweChembere. Shoko raMwari rataura kwanzi kana pasina kutenda hazvibviri kuti Mwari afare. Nemwe nzira haisi kureva kuti kutenda ngakunge kuri kumwe kune imwe nzvimbo. Iri kutoreva kuti kana usina rutendo, kana chechi isina kutenda, kana mhuri isina kutenda, kana vatungamiriri vasina kutenda, Mwari hafare. Zvinoreva kuti Mwari hafadziwi nepraise and worship yatingaite. Mwari hafadziwi nekunamata kwatinoita pfugama. Mwari hafadziwi nekuimba. Mwari hafadziwi nezvimwe zvese kana kuparidza chinhu chega chinofadza Mwari, rutendo. This is why even shoko raMwari richitaura kuti kana Jesu akuuya panyika anowana here pane kutenda. Saka timbotarisa kutenda kweChembere. Kuna avo vanofamba neshoko munohwisa pane chembere dzakawanda dziri muBhaibheri dzanga dzine kutenda. Dzimwe dzacho dzinogona kupupurwa nemi kuti zvirokwazvo kutenda kwambuya vangu, kutenda kwasekuru vangu ndokwakaita ndisvike pandiri panapa. Pauro anotaura kuna Timothy anoti iwe Mauri ndinona kutenda kwambuya vako Loisi, ende mbuya vacho ava vane kutenda futi kwamai vavo. Saka muchiona kuti kutenda kweChembere kuripo mukati meBhaibheri. Rega nditi even iwewe neni tinogona kuirana kuti vamwe vedu takaumbwa kana kuputsiwa nechembere dzekwedu. Vamwe vanoti vakacheuka kumashure vanoona chembere dzisiri right mukati memhuri yavo. Vamwe vakacheuka vanoona chembere dzakavavaka. Rega nditi zvese izvo zvoburitsa pachena kuti kutenda kwechembere yekumusha kwenyu kana kusatenda kwechembere yekumusha kwenyu kunokuumba kana kuti kunokuparadza. Usati waenda kure kuti kutenda kwambuya vako, ndoda kukuvhunza kuti iwewe uchava mbuya kana kuti uri mbuya une kutenda here kwokuti vazukuru vanogona kunongedza kuti mbuya vangu kana sekuru vangu ndovakandisvitsa panapa. Chembere ndinoda kuti tibate panapa tinoiwana kuna Hebrew chapter 11. Tatomboiverenga. Bandoda kuti ndiverenge nemi vhesi ya11. Pane chembere yandinoda ipapa. Chembere yakanga iri rutendo, kwete chembere imwe chete, but chembere mbiri, harahwa mbiri dzakanga dzichidonzva rutendo mukati meupenyu. Noziva kuti ukaita zvokutamba nechembere yekumusha kwenyu ikakubatira munamato, chokwadi hausviki. Ukabatigwa munamato, chokwadi zvinobhuroka. Chembere yekumusha kwenyu kana ichida Mwari, uchaona kuti musi wainofa uchafunga munamato embuya iyoyo yauri kufunga kuti haina basa mukati meupenyu. Panapa soko raMwari rinoti nokutenda naiye Sara wakapiwa simba rekutora mimba akazvara mwana kunyange akanga achembera, nokuti wakati iye wamupikira wakatendeka. Amen. Vhesi ya12. Saka kumunhu mumwe wakapa akaita soafa, kwakabva vana vakaita senyeredzi dzokudenga nekuwanda kwavo, uye sejecha riri pamhenderekedzo yegungwa risingaverengwi. Kutenda kwa Sara. Mukacheka kutenda kwese kumwe kwese kwatakadzidza, by faith Enoch akafamba naMwari, which is faith and walking. By faith Noah akavaka areka, which is faith and working. By faith Abrahama akadaniwa akaenda, which is faith and obedience. By faith Abel akapa chipiriso chakakunda chemukoma wake Cain, which is faith and sacrifice. But mbuya inoi inoshamisa, hatisi kuona panhoroondo yayo kuti kandi kutenda kwambuya Sara kuri papi. Inzwai kaBhaibheri rinoti kudii? Inzwai kwanzi nekutenda naiye Sara, muribva matoona kuti even neBhaibheri rinoda kutiburitsira pachena kuti kutenda kwaSara kwakasiyana nekutenda kwevamwe, nokuti vamwe vane zvavakaita zviri kuonekwa. Asika kunonzi naiyewo Sara
wakapiwa simba rekutora mimba, which is faith ine chekuita nepower yawakapiwa. Saka faith tingati it is faith and receiving, rutendo nokugamuchira. Hakusi rutendo gokuti akaita, but rutendo gwaakagamuchira mukati make. Bhaibheri soko raMwari ratotaura kuti akatora mimba, maibata here, akazvara mwana. Number 2, kunyange akanga achembera, nokuti wakati iye wampikira wakatendeka. Apa ndo pazondishamisa. Where and when did Sarah show faith? Tomuziva Sarah isu, tine nhoroondo yake. Maybe timboinda kunyaya dzake nai mumboona zvandiri kutaura parapa. Sarah atutaura pamusoro pake ndiye uya wekutaurira murume kuti izvi zvataugwa naMwari zvazviitike, chitongotora zvako Haga uite mwana, kwete ini because ndachembera. Sarah umwe chete yeye tunosangana naye achiseka pana Genesis chapter 21 verse 6, and Sarah said, God hath made me to laugh, so that all that hear will laugh with me. Teresa Sarah pa chapter 21 anotaura kuti Mwari atotora mimba, anotaura kuti Mwari wandipawo uku kuseka, nokuti vanhu vese vachaseka neni. Saka Sarah unozikamwa nenyaya yekuseka, but kuseka kwake kuviri, pane kuseka kwekutanga kwaakaita kwekudhauta, the laughter of doubt yaakaita apo ngirozi yakataura nemurume wake Abraham, anoti ko Sara mukadzi wako uripi? Kunonzi ari mutende. Ndokubva ngirozi yati kuna Abrahama, Sara uchatora mimba. Teresa, kana atora mimba uchabereka mwanakomana. And then Sarah wakaseka. Bible rinoti akaseka mumoyo, hana kuseka zvakanzika. That was a laughter of doubt. But here we see after this laughter, Sarah in chapter 21 anoseka a laughter of faith. Why? Because anoti Mwari wandiita kuti ndiseke. Amen. And vanhu vese vachaseka neni. Saka after a laughter of doubt, Sarah anoita a laughter of faith. Saka ndine interest yekuti between the promise ya chapter 15 kusvika the fulfillment of the promise of chapter 21, chii chakamboitika pakatapa kuti Sarah agozonzi ndimai vekutenda. Ndo pane nyaya ipapo, actually pakakora ipapa. Kuna vanoverenga Bhaibheri munoona kuti the promise yakapiwa Sarah iri kutanga chapter 15. Actually it runs from chapter 12 kusvika chapter 21. I promise yanga iri a very difficult promise. Let me say it was a promise with a problem. Why? Because Sarah was barren. Akanga asisakwanisi kuita mwana, nokuti akanga ari ngomwa, ndishandise vara iroro. Zvoreva kuti promise yakapiwa yemwanakomana yanga ine problem. Problem yakanga iripo ndeyekuti akanga asisakwanisi kuita mwana. She was barren. Number 2, the promise had a problem. Why? Because she was aged. She was of age. Akanga achembera. Not only that, the promise had a problem because iye pachake akanga aguma kutevera. Zvotaridza kuti system yanga yasiza. Saka the promise had a problem. And also the promise had a problem of timing. Yakauya panguva isiriyo. Let me talk to someone. Pane zvinhu zvakavimbiswa naMwari mukati meupenyu hwako, but nokuda kwekuti nguva yapindana. As I speak right now, pane ari kutoti dei zvekurorwa, message yemarriage yakauya ndisati ndasvika pandasvika. Varipo vanga vakatarisira kurorwa. Iye zvino that promise ine problem yekuti number 1 vakura, number 2 havachakwanisi. Chikonzero ndechekuti kunyange vakarorwa vadarika nguva yekuzoita vana. Saka the promise yave ne problem. In your life, if the promise has a problem, I have one question. The question yandina ndeyekuti, is there anything impossible with God? Mwari wakavhunza Sarah kanzi pane here chinokunda Mwari? Kana problem yakura kudarika promise, what happens? Chinoitika ndechekuti munhu anobva abuda otsvaga zvimwe. That's why Sarah
akabuda akatsvaga zvimwe. Akatsvaga zvipi? Akamhanyira kunyama achibva pamweya. Nyama kupa Haga kuna Abrahama. Kana promise yaovatekwa nemaproblems, kunomhanyiwa. Munhu anomhanya kuzvinhu zvenyama achida kusorova promise yespirit. When the spiritual has been overtaken by doubt and challenges, munhu anomhanyira kuzvinhu zvenyama. Reka nditaure newe usade kumhanya kuda kupa vanhu mhosva. Akaenda kun'anga. Hapana pakati pedu isiri candidate yen'anga. Tenda Mwari kuti Mwari vari kuzadzisa zvimbiso zvavo mauri always. Kana yasvika nguva yekusazadziswa kwezvivimbiso, zvotoda vakanyika midzi yavo murutendo rwaMwari. Hakusi kure kun'anga, hakusi kure kuvaprofita. When promise has been overtaken by problems, vazhinji vanoenda kure naJehovha. Vakaropafadzwa havo vanoti kunyange zvaramba ndinomira pana Jehovha. Kunyange ndikasarorwa ndinopinda nemakumbo angu aya muJerusarema ndisina kurorwa. Vanomira naJehovha kunyange zvikakona asi hatinamati diabolos. Waiting for God to do something. There are some people vakamirira kuti Mwari aite chimwe chinhu. Vamwe vakamirira kuti Mwari aite kuti varorwe. Vamwe vakamirira kuti vaite vana. As I speak, varipo vana Sara vari kuda umwana but zvakona. Kwavari vari kutaura pachena zvakona. Actually, facts. Mafacts aripo chaiwo aritotaura kuti hazvichaiti. When facts cancel faith, munhu anoenda kusirikwa. Kana rutendo kuchinge rwakanzugwa nemafacts, because mafacts aripo. The problem iripo ndeyekuti promise yave nedambudziko. But what was the major problem? The Bible says in chapter 16, major problem yanga iri yekubva kumweya achinda kunyama. And then Sarah tried to help God by kuunza solution yakanga iri physical to a spiritual promise. Akabva ati kuna murume tora Haga. Saka ndoda unditi muteereri nemutariri wechirongwa, Mwari ngaakupe simba. Kana wasangana nemachallenges mukati meupenyu, hold on to Jesus. Mwari anozviita nenzira usingatarisiri. Hongu mafacts aripo, hongu zviri kubatika zviripo, but Mwari anogona kusakupa mwana sezvauri kukumbira, but Mwari anoreplacea chikomborero chemwana nechikomborero chinodarika mwana. This is why the Bible says, ini Jehovha ndichaisa panzvimbo yevana vako chinodarika vana. Now tunoona kuti it's easier kuenda kuflesh kana zvinhu zvichinge zvaoma, kana kune avo vasingatendi kuna Mwari. There is always a human approach to a spiritual promise inenge yaita Pharaoh. Muri kuona kuti nekuda kweadvice yakapiwa na Sara kumurume wake pakaitika disaster kusvika pazuva ranhasi. Middle East yakazara nenyongano nekuda kwaSara. Sara akapa suggestion kuna Abrahama yekutora mushandi kumuita mudzimai, vakabereka Ishmaeli. Do you remember even apo ngirozi yakadzoka kuna chapter 17 inotaura kuti yauya ngirozi, rega ndiverenge nemika, chapter 17 verse 15 inoti, God also said to Abraham, as for Sarai your wife, you are no longer going to call her Sarai. Her name will be Sarah. You hear that? Why? Pamva papiwa reason. Nokuti achava mai vemarudzi. The Bible records that Abraham akaseka. Murikuona vaviri vanoseka. Mukadzi akaseka una chapter 18. But then murume akaseka kuna chapter 17. And then tirikuona vanhu vaviri vekuseka pano. Vari kuseka iko, vari kuzviseka, voseka mafacts, voseka Mwari. Ndiri kutaura issue because Abraham audziwa pamusoro pechipikirwa chemwanakomana. Ishmael atoberekwa, Teresa. Ishmael atoberekwa, Abraham anopiwa chipikirwa chemwanakomana. Kunonzi akawira pasi nechiso chake, kwete kuti anamati,
but akawira pasi akaseka. Akabva atotaura akati naishe zvinogoneka neiko nekuda kwokuti inini ndachembera. That's number one. Number two, even mudzimai achembera murume 100 mukadzi 90. Saka Abraham ari kuti it can't. Ndamboda kutoti mhari dzenyu ndiiti it can't. Because isu tiadzidza taingonzi 1 minus 2 it can't. But with the time tazova kusekondary takaudzwa kuti it can't haisi answer. 1 minus 2 ndi minus 1 kureva kuti wadzika kuinda pasi kamwe chete. When the promise has been overtaken by facts, it's not zero, but iri kukupa mukana wekuzosimuka kubva muvhu waine simba guru. Saka tiri kuona pano Mwari vachivimbisa Abraham kuti uchazova nemwana. Abraham anototi zvamungadai matoita, he suggests to God, zvamungadai matoita kutoti iyeye Ishmaeri uyu atova iye mudli wenhaka. Mwari anoti aiwa zve, handisi kureva Ishmaeri, ndiri kureva iwewe nemukadzi wako muchabereka mwana achabva muura hwako. Saka ndopadida kuona panapa kuti kokutenda kwasara kuri papi vanhu vaMwari, kuri papiko chaizvo chaizvo. Bhaibheri ratitaurira haro kuti kutenda kwasara kwakaita kuti agamuchire mimba. Do you remember that day paakataurirwa nyaya iyi, even paakaseka pekutanga? She says in chapter 18 verse 12, ndisarawo, so Sarah loved to herself and she thought, after I am worn out and my Lord is old, Teresa, will I now have this pleasure? Ameno kana muchibata zvokutaurwa namaya. Maya vari kuhwisisa kuti promise yataurwa naMwari, very good promise, but wrong timing. Why? Nokuti ivo vachembera maya. Not only that, vanobva vati my Lord kureva Abraham, vari kumuti vakuti tenzi wangu iye zvinezvi. Vanoti natenzi wangu achembera, but above all tatoita problem yekuti miviri yedu haichafariri izvozvo. Zvipi? Kwete zvemwana, asi zvinoita kuti mwana avepo mumuviri. In other words, varototaura kuti kana motoita kuti tiite mwana motogadzira muviri, nokuti zviri matiri kunyange tikada hazvichaiti. There is no more that feeling yekuva nepleasure. Ndoda kumbotaura nanambuya, kana pleasure isisimo mukati memwoyo yenyu, kazhinji vana mbuya vanobva vavhara mikova vakunovata nevazukuru vakuita zvakasiyana. Mudhara akumhanya manje kuzvidhandi nevasikana vebasa. You see the challenge, because akuda kusorovha issues nechekuita nespiritual, akumhanya kunyama. Saka mai vari kutaura zviri dhipi panapa kuna Mwari. In other words, vari kutoti kuna Mwari, mukunzwa kwandiri kuita, kunyange ndikada promise yamataura ndichida mwana wacho, imi mukasagadzira muviri wangu nechemukati, hazvibviri, because hatichina hari, taparara. Isn't that effect that pane chimwe chinhu muupenyu chawanga uchida but zvaparara? There is no more hope, there is no more even in your life. Hauchatombo wakatomira kuzvinamatira. Yes, I'm not trying to arouse you kuti unamatire chinhu ichocho, but I want to show you the faith of this mbuya, rutende gwembuya iyi kuti aguna kumira mushe. Chii chakamboitika pakati pachapter 16 na chapter 21 chakazoita kuti Sara azonzi ane rutendo, iye akamborushayiwa. What happened? Shanya ineni kumachapter ari pakati apa. If you check before 21, muchaona the destruction of Gomorrah and Sodom. Are we together? Gomorrah rakaparadzwa muna chapter 18, for those who read their Bibles. Muchaona chapter 18 ichiparadzwa, Sodom ne Gomorrah zvichifa, zvichisara zvisipo. I want to believe kuti Mwari vaida kucommunicate, Teresa pakakora, vaida kucommunicate kuna Sara kuti ndiri Mwari anoparadza, ndine simba rekuparadza guta rese, asi nchiponesa vanenge vachitenda. Saka ndikuda kubhiliva kuti the incident yeGomorrah and Sodoma yakaunza faith muna Sara na Abraham kuti kana Mwari achigona kuparadza zvinhu,
zvakadai zvakakura kudai zvisingatendi. Vanotenda anogona kuvadzikinura. Kubuda kwakaita Loti muSodhoma neGomora, vachiinda Sodhoma ichiparara, zvakamutsa rutendo muna Sara and Abraham kuti Mwari ndiMwari anogona. Zviripo zvakamboparara mukati meupenyu hwako, zvimwe zvaida kumutsa rutendo mauri. The waiting period. Ine zvinhu zvakawanda zvakaitika. Zvimwe zvacho hazvina kuitika kwauri, zvakaitika kuMaraini. I want you to check news dzawakanzwa dzakaitika kuMaraini pamusoro pemabasa aMwari dzofanira kumutsa rutendo mauri. Imwe incident yakaitika inodaro yakamutsa rutendo kuna Sara, incident yakaitika muchapter 20. Apo Abrahama akainda nemudzimai wake, drought yarova, unosvika unoti kuna Abimeleki, Sara iye hazvanzi yangu. Padaitarise ndati wakomana chembere yenga yakanaka, because at 90 iri kutonzi ndisisi, because mambo akanga avada, mambo wechihedheni anga atoda maya 90. Saka ndati kutenda kwechembere, chembere kana nerutendo haichemberi vanhu vaMwari, inoita setsva nokuti inenge rutendo. Tarisei chembere dzekumusha kwenyu, chembere inoinda kuchechi nechembere inoinda kundari. Muone kuti kunyange vakadzidza vese, imwe yacho yakutoita sasisi kana kuti samai yechembere iyoyo. Kana uchida kuchengetwa naJehovha ndimbotaura nechembere. Kana uchida kuti uve musikana, tenda muna Jehovha, iva nerutendo muna Mwari, Mwari unokuchengeta. Ukazora mafuta vanoridza muridzo. Ndataura nambuya here pana Sara at 90 ari kutonzi ari kudikamwa, ende atodiwa na mambo. Ndikutaura na his excellence na president angaitomuda maybe kuti amuite one of the concubines dzemuraini make, dzemumuzinda make, and then usiku avete Teresa avete, ndobva denga rauya rikabva rati pavhesi ya 3, you are a dead man. Amen. Wafa. Idenga rakataura rikanimbotaura nomo munhu, siyana nechembere yemunhu, wafa. Ukabata chembere iyoyo 90 years, ukaibata isiri yako, wafa. How much more mudzimai muduku wauri kufambidzana naye wemunhu? Denga ndoraka Mwari anambotaura dzimwe nyaya. Denga rakangoti you are like a dead man nekuda kwemukadzi wemunhu. Newewo wakateerera nokutarisa chirongwa chino, wafa. Ukangobata mukadzi wemunhu waenda. Rega ndirege kuti wafa, wakatofa, you are dead. You are as good as dead. Ende mukacheka zvakazoitika, it's so interesting. Bhaibheri saka Jehovha akazoti Bhaibheri ishuga. Chokwadi ishuga, because from that day kunonzi vakadzi vese vemumuzinda mamambo vakaita ngomwa vese. Because of Sarah hapana akabata mimba. Kudoti kuvakwasha no mimba, kudoti kuvazukuru no mimba, kudoti everyone akangarimo, nothing. Dzakaita ngomwa, ndo pakaita turning point ipapo. Vabva vaenzana na Sara yanga iri ngomwa. Mwari vakada kutaridza Sara kuti inini ndinogona kuzarura zvizaro zvengomwa. Because kunonzi Abimeleki akanzi kana uchida kuti zvikunakire, itoinda unonamata, unoregereka, unamatigwe naAbrahama, so that musha mako muve nesanity. In other words, kuri kunzi kuti ungoma hupiri kumadzimai ari mumuzinda mako, huti unamatigwa naAbrahama. It confuses me. Abrahama ane ngomwa kumba kwake, but ari kunzi namatira imwe ngomwa kuti dziite vana, kuti yake kuzoitawo. Teresa, Mwari ari kudzidzisa chembere mbiri idzi, Abrahama na Sara, kuti kana uchida kuropafadzwa, ropafadza vamwe. Even panguva yore nhamo seyako, kurudzira vamwe munhamo yako. Abrahama achivingwa naAbimeleki. Abimeleki anoti baba matinyepera, takuvara kumuzinda, kana mwana hakuna kana mimba iri kubata. Kune vakaroora vese nevakaroorwa vese, yave disaster mumusha. Mwari watiranga, saka tinamatirei tiitewo dzimimba mumusha umu. Madzimai achema. Ndofunga Abrahama akati, what are we saying? Ndine yangu chembere isina mwana panapa. Mwari waida kumutaridza kuti ini ndinozarura zvizvaro pakazarura zvizvaro zvevahedheni. Akabva azarurawo chemunhu wake Sara. Saka I'm saying kutenda kwechembere kunoda kuti nesuwo tikunamatire kuti Mwari ndipewo kutenda kwaSara. Sara kunyange akanga ari munhu asina mwana, but akatenda
akabvuma kuti zvakataurwa nezvakavimbiswa. In other words, haana kubvuma musi wazvakataurwa. Musi wazvakataurwa akaseka. But paakaona God in action, paakaona God in action, akabva abvuma kuti haidi, Mwari anotaura chokwadi. Let me say something to you, my brother. Ndoda kuti nditi kwauri, hausati waona here Mwari in action. Anodaro asati aita action mauri, but kuvanhu vakakupoteredza, hakuna here chimwe chaunoti idi Mwari ndiMwari wechokwadi nekuda kwezvaanoita, nezvaakaita, nezvaachaita, nezvaari kukuitira. Sara akatenda akanzi ndimbuya verutendo. Let me read this verse and then I'll pray with you. Sarah's faith was not perfect. She first loved in unbelief, and then she learned to love in faith. Sarah anga asiri perfect. Akatosekawo kuseka kokushaiwa rutendo. But later adzidza kune zvakaitwa naMwari, akaseka kuseka kwekutenda. Teresa, by faith Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithful. Amen. Wari kujaja faithful ndiani? ndiMwari. She conceived a seed. Teresa anangobereka mwana chete. Muna Isaac bamune seed. Sara akabereka Jesu nekuda kwekutenda. Musure mekuseka Mwari akavaita basa rake amushanda, akabereka Kristo. Ndoda nditi panguva ino hongu pane zvimwe zvinoitika muupenyu zvinoita kuti tiseke, tirasikirwe nerutendo. But kana taona Mwari in action, ngative nerutendo, nekuseka kwerutendo. Because God is in action. Is not God in action in your life? Unoda kuti Mwari ashande mukati meupenyu hwako. Iwe nekutenda kweChembere iyi. Namatane nepanguva ino uti Mwari ndibatsirewo, unzaiwo rutendo mandiri. Ndazviona zvamaita paGomora, ndazviona zvamaita kuna Abimeleki. Neniwo munogona kundipa kutenda ikoko. Kutenda kweChembere kutiperekedze mukati mezuva ranhasi. Usazeza, usatya nokuti hausiwo unozviita. There is nothing impossible with God. Kana Mwari wakazviita kuna Sara, anogona kuzviita kwauri. Ndoda kuita a special prayer kune avo vari kuti pastor, ndiri kunamatirawo mwana, tave ne10 years, tane 13, ipo pano paTV this morning, paYouTube pauri, wakatarisa paFacebook, wateerera iri audio. Ndoda kuti uzvipire kuna Mwari, iwe nemurume wako, kana mamuri kure nakure, indai padyo napadyo, mubatane ruoko. Chakaita kuti Abrahama naSara vakwanise kuzoita mwana, kubata kwavakaita kurutendo, vakatenda vari vaviri. Abrahama naSara vaizviziva kuti mwana uyu haasi miracle baby, achazoya nekuda kweinspiration, but they wanted to have faith in God. Abrahama akatenda, ndokubva Sara ashandura position yake yekungoona Abrahama semurume achembera, akamuona semudhara achembera. But after the promise akamuona saLord, paakarecognize kuti murume ane chinzvimbo chake mumba nditenzi, akabva apiwa mwana. Paunoshora murume nekumuyanika nekumuitira zvese, uri kurasikirwa nepromise, uri kurasikirwa nemiracle yakarongwa naMwari. Rega murume atore position yake mumba. Haikuna kumuita mvemve pakati pavarume. Iwe uchiexpecta mwana. Kana uchida kuti murume wako akwanise kuti uconceive, muite mambo, iwe uchaita queen. The relationship between you and your husband matters pa issue ya Isaac. You need to respect him. Murume wako akuremekedze, ugova mai vamarudzi, from Sarai to Sarah, from Abraham to Lord. Vese vanotarisira varume pasi havasi kuzogamuchira chipikirwa, asi avo vanoti Lord, uyo achiti mai vamarudzi, vachagamuchira chipikirwa chaIsaac. Unomuda here Isaac mukati meupenyu hwako? Hongu watokanda here mapfumo pasi kuti handicharooreke, handicharoorwi? Hongu mafacts are correct. Hongu the problem is big, but God is bigger than your problems. He can do it again. Do you believe it? Hold hands with your husband and we'll pray together. Baba okudenga, my facts very clear. It's impossible.
biologically it can't, but by faith it's possible. Ndinoona matirashanzi zangu idzi nevanun'una nevakumangwa vari mumuchato for a long period, vangoitonetsana. Umwe anga atobuda kunotsvaka mukadzi wokumaraini kuti aiprove kuti handisi ndine problem. Umwe anga atobuda akutsvaka mwana mukomana kumaraini achida kupuruvha kuti problem handisini, toda kunamata. Zvavabatana paaudio ino, zvavabatana paYouTube, zvavabatana paFacebook, vachinamatira nyaya yemwana. Please, Father, open up the womb of the woman. Abate mimba. Mwedzi uno watiri kuflighta this program, kabate pamviri. 9 months dzikwane, mwana atambe mudumbu, abude ari mwana akakwana, agomutumidza Isaac. Ndakamboseka, kuseka kwekudhauta, pati ndakuseka, kuseka kwerutendo. Hunzewo laughter mumusha umu. Muzita Baba nere Mwanakomana nere Mweya Mutsvene. Amen. God bless you. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iroso kuraura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone linga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone linga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone linga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu